Chuka. Ndanga tingo uya kuzobvunza ndakandwa muri kungofamba muchipenga muraini handi muri kuda kuti ndikukumbirei rejero kuti handi ameno zvamuri kutaura ndikati ah chinenge ndinokuona ipersonally nekuti kuda pamwe muri kuita zvekuturikirwa ko imi pamainge muchitaura nhau dzangu makamboona ndichitaura nezveupenyu hwenyu here munozoda sori yei imi muri imi munenge matanga munoda sori yei unodonofadzwa anoda kufadzwa amweni asiriwo hako ba unoziva kuti une problem one unoparidza ndakazororwa ndazodini America ndiotange kurwe aiwa kana ukaitirwa zvakanaka namwari unondodza kutaura aiwa uri that's too much kani zvakanyanyawa imi munongoisa wariiechipouri chirwe kwaimi zvamunogara muchimoburitsa chirobhoti chenyu izvezvi zvamauti chiri kupi chimadaiekuaswamuchicheni yenyu makaoona dako iri ukuona kutsvuka natural yerobot zvibesere zvekutsvuka tarisaiouchiti mhizi uchiti kuti tsva sumeyo zvokuti edzi chokushamisira chikwewo imi makatsvuka mukazodii maiwe jesusamari enda hakoinenende utsvina ipamudokwaanotodaaaaaaaaurinaingokudzai zvamwana wafambira zvakaona piece of advice hongu makatsvuka henyu nekublicha mwari akasika vanhu zvakasiyana siyana kune vatsvuku kune vatema imi neutsvuku henyu dai mziva kuti muchiushandisa pai wakanaka pakamera asi izvoita semune madziro chaiwo kwesai madziro vasikana uchapa hui papablic dako munaro ramakapiwaachimiraikandipedzisemezitema wangu iye vekuamerica kwakatoya kaketuza 15 aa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 a